your boy again. Ahoy, whoa. It's a Sean Duroy. Yeah, you kept it on. R.I.S. Maula. Salad so entertainment. New one splash. Kana muchinga maku yenda ko. Nichaku tumira ishoko. Muta uire mana wangundiri burarama. Chiteshi, ndi chiti zimwe nguva vacha ndinzwa tenzi. Ndi chiti zvimwe mwana wangu achaburukawo. Imoyo wekubereka unonditambudzawo. Kana zvakaoma zviri nani hangofona. Anditi watokundikana ndinona. Uchandiona ndavarinda here. Unoda kuzouya ndafa here. Ufona ufone ndekuuya uye. Zvino ndishungurudza kuti mwana. Kitani vana vavo pavanosvika zvakadaro moyo wangu unobayuka ndongozvisimbisa kusiyana kubereka nditaurire mwana chichiri kuitika pataigara ndipo patinogara zvataingodya ndizvo zvatinongodya asi kuno nhamo yacho yatowedzera dai uri mumwe mwoyo wega wazvionera kufona haufoni nekuuya uye zvino ndishungurudza. Manangu, watonikanganwa here. Watonikanganwa.